Aiwa. Kuti zofamba vachizvitemba zvavo kana kutombogaya. Ukati haundishuri naiwe. Ndikutaura newe. Ande mumbataura. Vetipedzera nepanapa, vetipedzera nepanapa. Ande, it's a long story. Uri kubvepi kusina kupfeka naiwe? It's a long story, ndandoti ngatipinde mumba. Ikati short pano, itoi ikatira short panapa, tipedzera nepano. Ndarobwa. Kupi? Ndotange ndikunyepa, hatipinde mumba titau. Aiwa, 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 pedzera munyaya yako panapa shamwari. Unganyara iwasvika panapa. Ndakuona uchibva kuri peya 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 nekashambu kunge mwana mudika munyari remi. Ndikurevesa zve. Ndarobwa. Warobwa nani? Ndatora taxi mutaunu. Ndikandoenda Westgate. Ndatora taxi iya ndobva wangoita kungofamba na second. Wangoti dzike dzike. Kwakungotena vanopawa tena kwakutondibiridzira banga. Kwakutoti tipei zvinhu zvezvaminazvo. Hembe dzese mbangotora nefoni nemari. Ko wachiyesara sei? Ndatochema chema nawo ndikataumana musanditorerawo wachi ndakaitengerwa nemukadzi wangu. Ndikurevesa. Ukandinyepera iwewe kauchibva girlfriend ka. Ukandinyepera ka. Ndingabva girlfriend. Ndingaendere kufamba kunzi ndikubva girlfriend iyo. Ngatipinde mumba titaurire. Naiwe mumba hatisi kupinda. Asi uri kuti hanzi warobwa nevanhu vetaxi. Nezuro usiwirei panapa waindiudza nyaya yetoda driver tirumbomu. Ndatoda driver ndaitaura kakuti vari kutsvaga madriver vanhu vane mota ngavauye. Ehe kabati wapedze zvakabva wataura yetodanzi toda rider. Ukati ndichiwe handi pagoogle tikati ndapatise pagoogle tikadownloada. Ina ndauzodownloada ndo era yandakaita. Handaudownloada zvo. Kuma mai ndibvunza muti next of kin ndikati sainini maitaura zve? Ah ndaingotaura kuti inozoda next of kin. Ndikati kana ndakuda pakudiwa ne handauzodownloada sure. Ndopa ndakaitawo mistake pa. Ananga kuti wakazungaira nekuti uri murume wangu. Unoziya. Nezuru takataura tikati toda rider downloader ndikadownloada yangu ichi ukati next of kin uri kusaini ukati vakanakira futi kuti kana ukaita any problem unokwanisa kufonera mapurisa ndikupindwa nechando ngatipinde aiwa ngatenge tambopedza nyaya yetoda rider tiri pano tikataura naiwe neti kati kana iwe uchiwa kunoko unondi notify kuti baby ndakuuya unobva kuti samama ma direction madaona inenge chizvidzwa kuti vapakati vapakati tati ma driver wari right plus unenge uri safe enda ndaifanawo zviita zvese saka ukaregerere handauzviita ne aiwa unokuzungaira wakangwara Tuna raida ya wakati ya ndi wakati dzidzisa ndi wakati downloada ndikaita zvese iwe uchi saka pwe ah ndaumbo zvisa musoro kuti ndikabirwe nhasi ndabva ndita nezvetoda raida aiwa zve ko mari yangu mari watora aiwa zviti mari yangu hazviti saka wachi ndo kwasa kuti vasiye uchatedza siya mari yangu vatora aiwa mari yangu zviti mari yangu kutoidzokera zvango chero zvinoda kuti pinde mbaka iko zvino iyi mari ndaita kunopedzana namba kumedza pinda ha mari yangu ndikuita mari yangu mari ngekawanda pinda mbati pedzana nyi mari yangu ungasinga ungakumbira wachitedza kumbira mari Unoshitengeri mari here iwewe? He?